chitsvambe, tsvambe chitsvambe, yatitambe chitsvambe, tsvambe chitsvambe, usarambe, rambe usarambe, ndikati hande usarambe. Yo. Hello guys, right, rapomesapo. Ndadzoka nechimwe chingoma. Vakomana, pane mukomana ngamboti nyararei. Kwenguva, adzoka zvakare mukomana anonzi Blot Uyaraboy. Auya nemasingles collection yake. Anokwana kuita kuzvi 11-12. Ya, anosvika. Saka grenade adi, Blot adi, auya negrenade. Saka guys, kuti musadarigwa netunyatombo yangato. Please subscribe and click a notification bell kuitira pandoya nezvinyuwani. Musachambiwa. Saka ini papo pa 11 tricks. Aungashayiwa yako. Mafanza ablot. Machuni auya mangoma. Ini ndinangu 2 andafarira ichitsvambe kune vese vari muwanano vaya. Hanzi yatitambe chitsvambe. Chunero rakabatwa. Kozoita rimwe rinonzi ndiri kutaura angu inini andafarirawo. Saka iwe unofanira nawo ako anodi aunofarira ipapo. Koita rimwe rinonzi hanzi ndinoripira chete goma. Guys ka. Haisi kuda kunyeperai. Lot auya ari muhit. Saka guys, mangoma auya ablot komani. Kuma fans base ablot. Endai mundotsvaka mangoma ablot. Atova online sehembe dzakayanikwa. Atowiwa pomanhamba. Saka please guys. Endai mundotora ngoma muspark. Musamwa matakupinda. Spark guys, mukomana auya ari muhit. Angamboti nyararei vanhu vaya kutofunga kuti ko indava. Vese mafans ablot vanga vane nzara. Ya, apedza kubika manje mukomana. Saka endai pa YouTube muona manhamba pa social media papi patovapo akatoyanikwa kudai kutomirira imimi mafans kuti mudi muspark. But nhamba rinonzi ndinoripira chete gomero ka. Anyambosvikawo masei. Gomo ndinotoripira chete. Handineti saka vakomana ka usaneta mulife pane zvese zvaunoita. Chero zvikarwadza sei, shingirira zvinoita chete. Ndizvo zvandaya nazvo guys. Saka please don't forget to subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyuwani musajamba. Zvinyuwani zvacho tatokuita kusecha kukutsvakirai kuti munakidzwe, mutapirirwe zvese ikoko kamena. Thank you guys.